Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Magadi sebu. Alhamdulillah ngoma robindino simba magadi. Tiripo iswarse matari. Ndinongotenda tematari. Allah subhanahu wa ta'ala tinotenda. Chinhu chatinongotenda ngoma robindino kuti vanhu testimony iri kuuya. Sekutora kwandakaita. Yes. Yeah, izvo tine mukomana kubhangeti tewatakange auya pano vakawana mababa akakapiwa sabhuku. Ndiri kutarisira kuti mukomana yari munzira. Kupora mukoma robi chinonzi kupenga chinhu chakaoma. Munhu anopenga achidestroy property. Saka alhamdulillah nekuda kwenyasha dza Allah subhanahu wa ta'ala tichikumbira kuvadzimu neivo vadzimu vavo. Ndinonzwa kufara because nhasi ndiri kugamuchira kuti baba ivo vari kuuya nemwana wavo kuzondiratidza. Handisi kuti ndoda kuratidza zvokunyapora. Even takaenda kumaini vane maini vanhu ivavo. Baba akagadzwa sabhuku na chifi ndiyo kwazvimba achigadzikwa vanhu uroyi unouya akabva varoya mwana wacho ndobva atanga kupenga mukomana wacho mukuru. Saka izvozvo auya panapa inini ndamugamuchira akagona kutaura neni asi t-shirt yake sikipa yake yanga akapfeka vesi mukoma robi maite mukamuona nezvaari mukomana wacho ndaidzwa tsitsi. Asi alhamdulillah ndinotenda kuti kumaini kuri kufamba zvakanaka mwana wapora. Saka izvozvo ndo chimwe chinhu chinongotenda. Ndine muzukuru wangu akamboya mazuva afura achichema achiti sekuru mwana wangu akaonera mudomo. Nhasi izvo zvakanizvo sekuru chandinongofanira chekuti vane vavo vanenge vava vane vepanapa. Akauya nako kazukuru kangu karipo panzapa futi. Saka kuuchika mukoma robi nevekupenga uko ndiri kuona chinhu chamugadheni. Munoziva kana uchirima chigumbeze kana kuti mavheji kana kuti madomasi ukaona uchibudirira kurima mavheji yako achikura unosekerera vanhu achidya. Saka inini gadheni rangu kurapa. Saka kana ndatonzwa vamwe akandishora asi ndichiona 2-3 vanenge vapora vauya pana padare vekuti munhu akabvunza kuti ko naimi makaenge chii ototaiwa inini ndakapora atoripo baba vakati azvitoti mwana ngurora nebenzi techikorokosa ini asi musikana kasikana kwete musikana kasikana kakati aitomuda mukorokosa wangu nomukorokosa. Saka vana kana vachirorana vabereki tinofanira kuziva patiri kuperera. Saka rudo ibofu ubofu wacho ndiuyu. Saka karipo kasikana nhasi kuyo kwakakarorwa kwekwi kauya natete kuti tete rapwaiwa alhamdulillah. Saka mwana ane rudo nemusha waakapinda asinoiti ufumi asinoiti urombo asi chaizvo zvikoma robindo zvinhu chatinotenda subhanallah. Anditi. Ndakanzwa manifonera mukati pane mhuri yabva kuchiswiti. Ya mhuri yakauya apa yatotapodzika. Yakauya yakawanda. Ndakatochema kubva musi wavauya kusvika nhasi aiva mupopo wafamba. Inositenda mukoma robeti asi sodaka kumberi kuna Allah makomborero kuna Allah kuti pavatadza kubikira vana sadza kana pavatadza kubikira vesa ndichivabikire nini mwari vatondiverenga kuti ndambogona kuchengetawo zimwe hama zangu kudande kana ndisingete mistake hama yangu avigirwa kumusarabhani ndokune guwa ravo. Saka kana ndatoona sondoti nemasaviro yauya saka kana yauya nemadhudhu nematambudziko ini ndiripo pakubasira. Chinhu chandakapikira mukoma robi pamedia ndechekuti ndinoshuvira kuti wese anorwadziwa nemusoro nemudumbu agone kupora. Saka kana ndoshuvira kuti agone kupora haisi nyaya yekurwisana. Kurwisana ngakuve mukufungirana kwedu asi chandinoda kuzivisa vazhinji vese kuti amai ako kana kava varoyi kana kava vakaromba kana kava nechii kana baba ako kana ani kana sekuru ako musasemane musatizane. Chapola anoipedza hondo yacho iyoyo. Tinogara pasi totozivisana kuti iwo muridzi wokuromba toona kuti ini zvinhu zvako zvatiri kuita zvichaita. Saka vanhu vanouya futi vamwe ana baba vachembera so vanenge vachitungamirirwa neana mukoma mupanzwisisa like vanhu vekumuzarabani kumakorekore futi yekusandire kwazvimba uko makorekore iwayo vanhu ivava mukoma robi nevanhu vekumuzarabani uko kudhaliweni uko vanhu ivava vana vakura fanike so vanenge vakachengeta ngozi yairipiwa nemukoma wake iye achiona handitika anobva kuti aizvo handizvokwanisi asi paiswa doro chichichi zvese vaipai angaripo. Nhasi hondo inouya yodzoka muvana vake chinhu chaigona chokungoti tipo huku tipo mbudzi udza mukadzi wako zvakati iye aipereka achiti ndiri mwana mudiki. Zvino vakuru vese vanopera kufa unosaro ndiwo wamukuru vana uchisina gwara kana zive kutungamirira vana.
saka ukaona vana ako baba ako kukurusira so pane madzodzo nematambudziko yapinda mumhuri saka mhuri yacho ukabvunza kuti ndeani ini ndakabvunza hanzi ndeyangu yese saka ndakatocha ndikati baba akabereka mazuva achivayo kwakubereka kwasingashume kwasina mapiritsi saka vaingobereka anamai achiti ubereka kamwe kari padeni ipa pazvichazikana kuti akaberekwa nejira kana mwakaberekwa nezambia ndeupi asi vakakura vese alhamdulillah tinotaura kuti makomborero kana madzudzu ndeavo inini chiripo panapa mukoma ndiri pabus stop zambuko vanhu ari kungoyambuka achienda handine kuti ndoku South Africa ndoku America ende inini vazhinji vazukuru vakandibvunza vamwe kuAmerica kuti kove kunze kunoku vanobhadhara mari yematare haichinji haine kuti uri murungu kana kuti ndiwo kuAmerica kana kuti ndiwo kupi $100 saka vazukuru akandibvunza ita nemakore ndokuti $100 yangu iyoyo ndiyoyo handiti haine kuti iwo une mari kana kuti uri murombo kana kuti hauna ende timukoma robe ndinoti vanhu hanzwisisi handigamuchire foni handigamuchire mbuzi handigamuchire mombe iwo ukatoona kuti une mombe yako uda kuti undorapiwa tengesa mombe yako uzouya kwete kuti ati achapola tikuidzire mombe ndoita sei handina cost of storage inini pane pekuchengeta mombe handina plus panapa tiri kurapa chete saka munhu asati bvunze property alhamdulillah handiti pana akambouya here pasekura okay alright ndava ndakuziya handiti right tipire tinzwi zvamira sei ende ukama hwakamira sei padzinza riri mudare pazuva ranhasi handinotenda mukoma rubi padera tina runhasi tina baba vari pokutanga anotevera ndimama anotevera nditeta yanzvadzi yangu ndisisi anotevera ndisisi zvakare anotevera baba last born vana baba anotevera munina wangu anotevera munina wangu uye kupedzisira anova achiri kuchikoro ari kuda form 3 handitika saka wakanovatora wakati tinzwi uchiudza sekuru alright matura ndasvika kumusha pakabva paitawo coincidence yenyaya yakunge iri kuchechiwo zvakare maererano nokufamba ikoko saka pari kungodiwa kunzi pafambe because dambudziko riri kunetsa zvinhu zviri kunzi zvakasiyiwa nemastateguru zvinongosiyiranwa zvichisiyiranwa saka kusiyirana kwacho koko manje ndokwatisingazvivi kuti zvichazosiyirana kusvika rini kusvika pano kupedzisira nokuti generation iri ngoenda to generation kuchechi wakasvika kune nyaya yekuti chii kuchechi ndanga ndisipo but anga ariko ndiangatotaura ndiani anga ariko kuchechi ndiyeyu anobaba vakazodaniwa nyaapadii pangu mukoma ndima muri kuchechi hanzi chikukereke toda kuti musununguke handiti munzwa munomu mauya kuzobatsirwa mauya kuzotsvaka sampo handiti saka chokwadi chichibuda vanhu vachiita se vachibatsirika ende zva kuti kuuya kwenyu mese makokorodzana kudai soka mese kutoti handi tinoita se tinobatsirwa handitizvo yes kuchechi hanzi chii yes ndakasvika kuchechi ndobva ndapfugamisiwa zvikanzi baba imisi mukai mupfugame ndobva ndapfugama zvikanzi ndaona zvidhoma kumba kwenyu asi zviri kugara kumba kwababa venyu vari padhuze here ndikati vari padhuze but vakarara vari kumba zvikanzi ndaimovatora vauye pano ndobva ndamhanya kumba ndikati baba muri kudiwa kuchechi zvikanzi sofa usiku ndichauya makuseni ndobva vasvika muprofita ndobva aita basa rake ndobva tanga kuprofita munozviziva here zvitozviziva munozviziva here izvi hatizvizivi zvii zvainzi profitwa kafiprofitwa zvidhoma munozviziva here zvidhoma zviri kunzi zviri pamba penyu zvikanzi handizvizivi zvikanzi kufamba fambiwa kunoitwa pamba penyu munokunzwa here usiku makarara vakati pamwe pacho vanombozvinzwa pamwe havazvinzwi zvika ndizvo zvidhoma zvatiri kutaura nezvazvo izvozvo ndo zviri kukonzeresa kuti mhuri yese vari kuSouth Africa vari kupi kupi America vatambure nhasi uno zvofanira kuti zvibvisiwe saka munofanira kutsvaka munhu ane simba angazvibvisa zvinhu izvi baba ndokuti chii baba ndokuti tichatsvaka munhu right
baba makadizvi tiri kumwadiwa ndima waya nemhuri yenyu chii chiri kuitika mukati memhuri yenyu tisataenda kuna sekuru wai ndiri kubvunza ndichidaiso baba inzi wai handi ndimi baba vemhuri ende kushupika kwemhuri kwenyu kunogona kunge kuchitokutambudzai vakwasha munovada vana muri vati vaiti mabasa akanaka vagokuchengeta imi matomapesheni chenyu kumuka muchibika tii neshuga yebrown moti kuna amai anhasi nhasi tamajarini madii kundisira jemu asi munogona kuzoona kuti mhuri yangu ndakaitarisa hapana kana chiri kufamba nekuti ishuvire mubereki wese kuona vana vake vaichase vachimuchengeta handiti chekutanga nechekuti imi makatarisa vana venyu vakomana nemasikana upenyu hwavo unokufadzai haunyanyi kukufadzai handiti sababa makamboti here regai ndione kuti chii chiri kunetsa mhuri yangu pamusoro iyi ndichirarama ndiri pamusha ivava vana vandinavo ndine vamwe vana vari kusouth africa se1 2 since vabudawo vane 25 years adult pasina kuonana vandinavo ndivava vasikana 2 3 uyu 4 uyu 5 uyu nevamwe vakazobuda nezuro nevamwe vakasara kumusha mhuri idzodzo ndichirarama ndinadzo tiri kuramba tiri pamusha hatina chatinowana taisiri madonje pari zvino hatichari madonje nekuti hatichabhadhara saka taangorarama kuti chirima chikafu chokuita kana wo ndikawana tuchikafu twakati ondotengesa ondobhadharira vana chikoro so upenyu hunondishungurudza kana niniwo mukurwara munhu amona matambudziko ndichifamba iroro dambudziko rezvidhoma ndaizvinzo musha menyu nezvidhoma ndichibvunza zvidhoma izvi zvakabvepi uye ndezvani zvinonzi baba musha menyu asara mukuru ndiani ndikati ndini right baba muzvidhoma zviri kuonekwa panapa zviri musha menyu zviri kungoonekwa kuti zviri musha menyu but ndatarisisa maoko menyu baba kuti makabata zvidhoma hamuna asi kuti mukati mekurarama mukati medzinza mune vakafa vanga vakaromba iri mishonga yekuti vange vanzi vakudziridziwewo mabasa saka mishonga iyoyo vakatadza mhepo ndokusanduka zvova zvidhoma asi nhasi vanhu ivavo vakaparara vaparara kudaro zvinezvi hazvina kwazvakaenda zviri stiri mumusha mazviri zviri kungosa anonzi baba zvekuti kunyange imimi mukafa zvinezvozostiri hapana kwazvinoenda zvinosara zvichingori mupi musha zvichingosarudzana neukuru hwenyu hwokunzi baba kati tatarisa kaviri katatu mamusha mumaoko menyu kuti baba makabata chinhu chinonzi zvidhoma hamuna for sure wenini sokuziva kwandinoita handina saka sezvo ini ndiri baba ndiri bhini rinorasirwa marara rinorasirwa chakanaka zvanzi mwoyo mukuru izunguzai ndo bhini randikutaura saka zvandidzudza vana vese vakungoti pamwe ivava kuramba asi vanazvo asina handina ndopanike neniwo ndiri kufamba so ngatifambei tiri pamwe chete kana zvichiita zvibude pachena kana ndandiri inini ndakazvitora zvibude pachena kuti ndini kana ndisiri inini totsvaga nzira kuti ndingazvipedza sei handiti pane shoko ramataura rekuti kwandinofamba zvinonzi zvinhu izvi zvakabatwa nevashakabvu zvasiyiwa mumusha menyu zvinotsvaga mukuru mumusha mukuru akaparara zvoenda pane mukuru mumusha mukuru asara ndimi kureva kuti ndimi mune zvidhoma kunzi zviri mandiri handitika saka kuti muti handizvizive imi kwamuri kufamba muchinzi ndimi nazvo muri mukuru hazviitiki saka ndimi nazvo ndinoramba kuti handina nokuti inini pachangu handizvioni asi imi muchiudzwa nevemweya chiri kuitika baba muri kubvuma nyaya yenyu
kuti ndio zviripo asi munoiramba futi kusaidi vhuma kuti ndio zvekutaurwa netsananguro ndio zviripo handitika saka kana zviri pandiri ini ndauya nemhuri yangu tifambe titese tibatsirike maprofita mataura mukati havasi kuti ndakanoromba asi vari kuti zvakasiyirwa inini vachakapa saka ndimu nazvo kune mukuruka mukuru ndiani ndimu nazvo ka nekuti ndimukuruka mukatopa imi zvokuenda pane mumwe mwana wenyu mukura mukuru ndiani saka bamunini makazviri kuziva here kuti zvitoma zviri kuya pamuri kana mukoma vakakutangire tichirarama kudaro tichinobvunzana nababa baba vanenge vakutinyanyorera vakuti takungoramba tine mhosva tikungoramba tichidi ukasvika pavari unenge utori havana zvavanotombotaura mirai pane pandoda kuti munyatsotaurisa sekuru vachinzwa matira nyaya yemakuva matichi tikachererwa kuti makuva tinosvika zvibhina haina ndiri kumakuva 15 to 18 years maichererwa nani nababa okay patapinda muti makuva itoto saka inini ndikazochema nekubuda nekuna mutono kutenga mwana wangu bazochemawo nekubuda tanodaro tikabvunza baba kwezvita zviitirei zviri kushandei musha nekuti isusu kugara nevakuru vedu kwataigara tichiti hatinambopira tadai but handikangona ndakungosarudzwa ndakungoenda kure ndakungoramba nemaprogram anti mirai baba baba tsanangurai nyaya yemakuva right nhasi ndo zuva rekuudza vana chokwadi chamakazviitira chakaitika panyauya ari kutaura ipapo ndoda kupatsanangura pabatei nhau yakaitika ndeyekuti isisu mudzinza tandakawanda vanhu kumashure kwese vanhu vaipera pasina makore maviri padonha munhu pasina gore munhu adonha munhu gore roro ndisikakanganise ndi 2000 pane mukoma dangwe anova ndiye akabereka 1 2 aripo paizvi South Africa 3 uyu mukoma ava vana kurwara zvakaenda mberi mukoma vakabva vafa apo tanga tasara tiri vanhu vatatu isi taubeba 37 asi vanga vasara vari vatatu pavatatu mukoma iye akamuka ndokasara tava 2 neanga ari kujeri iri number 2 mukoma iyeyo saka inini zvakandirwadza kuti veduwe iyo mafiro aya gore rega rega tichichema uende paprofita zvinonzi musha menyu baba mune mweya yakaipa saka ndodii ndakasimuka chekutanga ndakavashedza ndakagara pasi vanangu honai tiri kupera apapa ndasara ndandega mukoma ari kujeri yandakatemerwa 12 years ndanjeri pamusana pemhosva yanga akapara yokurara nevana vake mukoma iyi taimiti wakarumba waiwo akatanga kurara amai vanotibereka ndobva azorara vana vake mai mushure mekunge afa ndobva arara amai vana vake tikanetsana naye akatama muarea matigere mwadi 5 akaenda kuwadi 6 mukoma ava atama kudaro mhosva akawanikidzwa rumwe munhu achitoshisha munhu iye vana vake vavo kozi aiva kuhonge ichitsaputsapu nguva yehuno saka akapfurwa ainge achitambira mari yekukombanzetwa pamwedzi wega wega aitambira asi mukoma uyu aitawo zvokuda kufarirana nen'anga nokuita un'ang'an'anga saka akazogumisira atsvaga mushonga wekuti pamwedzi anga akutambira kaviri musi wa15 otambira kupera kwemwedzi otambira mishonga yekuti awane kutambira pei idzodzo otherwise ndo pakabva kurara amai amai vakafa vachitaura kuti kana ndafa muchatambura nini
ndichivabvunza kuti ko amai wai muchiti kana mukafa mimi tichatambura nemi nemhaka yeyi amai vangu vachiramba kutaura. Asi musi wekufa vakatishedza, amai vakafa 8 o'clock vakati vanangounganai pakafanana sisi vakomana iye waivapo akaramba kuti tiende tinoungana mai kuti vataure kuti vanangu nauya ndiri kukuudzai kuti muchatambura nemika muchatambura nekuda kwemwana biyenyu nhengi akapa akadai aramba isu takaenda mumba mwemuye mukoma iwewe takatoda kurwa musi wacho woyo kuti wewe uri kuramba mai vachitishedza sei. Akati ni handiri kuonana nefesi nemunhu ari kufa. Takazoenda sisi vanosiyira ini navandinosiyira wenini takapinda mumba. Amai matiti tishedze mukoma wenyu ndine mashoko andinoda kutaura. Mwana wenyu waramba. Amai vakangopera kuti alright. Ndobva vati ndipe ruoko remwana wako ruoko taura dangu izuro waiva pana kasadzokerayo. Tatapanisa ruoko kumwana kumutambidza ndokubva amai vatobata muratidza kuti bye bye. Amai ndobva vatamura ruoko vati tamu amai kutofa. Takasaka tochema rufu iri kudzama kunoviga iye achidhakwa kana pane guva ramai akazotofawo iye haatozivi. Mudzinza chaitinesa ndechekuti pega paifiwa kunyangwe vemunharaunda zvaitwa shunguti airamba kuparticipata rufu ripi iroro riri kumusha medu. Saka takazenge ndaudza mukoma baba vake uyu kuti imi ndozviri kuita munin'ina wenyu. Ndobva tazvifambira hatina kuwana ndozvaingoti mukati menyu hamuna kumira zvakanaka. Saka amai vaitiwa izvi vararwa nemwana wavo vakanotaurira mbuya vavo vakataurira muzukuru wavo kuti ndozvandiita mwana. Vanhu vaindokuti chinyarara iwe usataurire usazvishambadza kuwana kuti zvikazikamwa vana vachabayana. Iyo ichitori ngozi yakaparwa nemukoma yedu. Pedzeipo mukoma baba wake uyu vauya takuchikurukura nauyu kuti ndozvokuita mukoma uyu takatomborangana kuti tichamubvunzo. Saka iye tikatoshedza masabhuku tikakurukura nauyu akati inini muchagumisira mandiuraya saka inini ndichada kugara pedyo nemi. Ndobva abuda ndochakazomutambisa kuti aende kuwadi 6. Aenda ikoko ndokwaakazobatikidzwa nomwe munhu womutorwa weko achirara mwana wake. Arara mwana wake nyaya yakabva yaenda kupolisi. Vana vakabvunzurudzwa vana havana kudura chokwadi kuti baba ndozvavakati shuwa ndozvavanoita. Vana vakaendeswa kuchipatara kubva pakliniki yepakaitano hospital clinic vakaenda pamukumbura clinic. Vana vachingoonekwa vana ava ane 11 years dangwe rake neanga ane 9 years. Vana ava vese vanga vasina kumandara. Vakatorwa kuuya muDarweni zvikangoonekwa ndizvo. Zvikabuda vakaenda kwaHarare vakangoonekwa vana ndizvo. Iye ndobva asungwa mukoma ndobva aiswa mujeri. Aiswa mujeri nyaya yakunotongwa akatongerwa mubhindura. Nyaya ndo yakamutemesa 12 years kugara mujeri. Hakuna ani akaenda kunomuona mujeri sei nangu andinazogara kundakwenda. Kuzamarana afa ndakazongonzwa rufu rwake. Mune akazotorwa neuyu Prosper mwana womukoma iyeyo na anonzi Mati anosiyira uyu akauya akanobigirwa kumusha. Takamuita zvikaita zvakadaro. Saka inini zvakandishungurudza kuti regai ndifambe. Ndakafamba ndikaenda kuSt Albans through ndadirectwa dambudziko kairi muchapera mese. Ndakavagadza vakomana toita inzwai zviri kuitika. Apa ndasara nda1 out of 7. Saka ndafunga kuti timboedza kufamba. Shuwa ndakafamba. Ndakasvikira n'anga yechiMalawi. Akati ainzi Alomwe singakanganwi zita rake. Tanzi mushamenyu shuwa mukaromba. Mushamenyu imimi izvozvi mungapera. Chinodiwa ndechekuti ndiuye mushamenyu ndigadzirise mushamenyu. Alright. Manje seketiso toita seizvo ndichakutererai ndine zvandichiri kuita. Zvakanaka tobva tadzokera.
ndadzokera kusenda kupedziri kumusha nanga yakazotevera ine mudzimai wayo akatouya mudzimai uyu ndikamuudza ona mudzimai ende aitoziva chinangwa chandakanga pamberi ndadzoka iwo ndakamuudza nanga yakati inini apa nhoroondo akambotoshandira kana mudzimai apedza zvikana musha munomu munoda kuisiwa mhiko ndichashanda nemushonga unonzi ndafa ndamuka ndafa ndamuka uyu mushonga uyu zvatichaita tichachera tumatrenji tunenge guva isu tisudza tichiti iguva muchapinda makuva uyu muroora tinomubvisa pane mishonga yatichaisa mumakuva muyadhi hatina kuda muyadhi kwangosiri kumakuva asi yanga iri muyadhi chera makomba toisa mishonga iyi mwana wega wega wedzinza renyoro kwamahachi mopinda mupi mugombawo for 30 minutes mobuda kubuda kwamaita kupinda kwamaita muguva mukombawo mutichiti guva ndokufa kwamaifana kuita kuti mungotevedzana sezvo kucheva kwamurikuita kuti pagore rega rega mamuka mabuda mugombawo mamuka kubva muwafi hamuchapera zvekumhanya sezvo kuita kuti pagore zvichapera ungapere pagore unge huku kumbeva zvakanaka shuwa ndakataura vana ndona uiripo mashandiro akuita nyanga pfungwa dzavo ndakandafunga kuti ndivabvise mazviri bati kuti ndivabvise ndakaona kuti ndikashanda nevana vangu kuti ava ndavarasa ndasarudza kuti iri vana vemukomana basa navo kuti ndibasa nevamwe chete zveshuwawo ndakaita saizvozvo ndakapinda vangu vakaigadzisa nganga iyo makuva muya akaita zvaakaita azuva ririko rakunoti piriviri tikafutsirwa meni wacho right tikapedza for 30 minutes itoto tokatabuda tokatapumapuma nemushonga taakunoirasira kumarinda yokwenyu kuti vakafa panguva iyoyo aiwa ngazvimire zvakadaro ava vasara vapenyu ndavachiraramawo vasarofawo pagore zvakanaka shona ndokayashandira yapedza akati mangwana makuseni tichaenda kumamba kwedza tichaenda kunorarisira mishonga iyi nzira munoenda nayo kumakuva shwa takaenda takaenda tiri 3 inini uyu tabva taenda hatina kusvika kumakuva pane nzira dzine mharadzano pamharadzano ndosvika ndokurasirira ndokupedza ngatidzoke tisacheukai akacheuka udzai vana venyu tisacheuka tikacheuka tadzoke mweya iye ichatidzokera shuwa takaita saizvozvo zama tanosvika mumba tobva tapedza patanzi raiti zvanaka ndobva akatemererwa mushonga mwana wega wega wekuti zvanaka right nevanasikana funga uyu aivepo uyu anga chiri mudiki uyu anga sakato saka kubva ipapo 2000 pamakabatsirwa nasekura kufa kwakambotomira kona kuodai pakazongotaka kutevera from 2000 kusvika pari zvino tasara nekuwanda kwatinako pana devasara vangani sitaifa pagore kuti after 2 years munhu vanga after gore munhu pasara vangani uye saka sei nhasi vanina venyu nevana venyu vakuita kunge vari kukupai mhosva yekuti makavaisa muguva handisi kuziva hani manzwa muninanyaita kuti takaiswa muguva kubva ipapo matambudziko haana kuzopera hani manichinzwa shoko rachiri but kufa kwacho tikatarisa 2000 kusvika pari zvino afa ihanzvadzi hanzvadzi anosiyira uyu neumwe wacho tevere ipapo matorasira ndarasira ndakanga ivavo kufa kwavakaita kunge musati maita munge musati avo vakafa musati maita vanhu vakafa vana vangu gotwe nagotwe ndo vana vanoteerana vadiki mushure menge nganga yauya nganga yauya iyi asi vakafa zvamaimhanja manje mwacho ndigore rapera mumwe wacho akafa 2014 aiwa 2014 ndokatatama makuva yeka ndio pandabereka mwana mucheche ndio paakafa gura racho risati rapera mwana yakafa ne4 months ndokuzouya wa 2012 akafa musi wa 22 January ndakamubereka musi wa 9 January mwana iye saka akazoshaya musi wa nhingi
musi wa 9 musi wa 22 January ndo pakashaita 20 chigoreri gore rapera paseri ndo vana vangu vakafa asi amumure kwabankuru hakuna mwana atakakusuwa kwawangoitiwawo ndizvavanhu saka tingati pamwe madzudzi ekusangana naye kushaya chomaoko ipapo timwendipandinoziva handiti ndosati imimi baba manzwa here mubvunzo wangu kuti zvaitika saizvozvezvo manzwa here kuti ndo chimwe chechinhu chinenge chiri kubatwa nevana venyu vaninanyi kuti kubva patakapinda muguva madzidzo awanda zvekufa vazvibvisa mapanzisa achitaura hamuna even vasiri munomu havana mbokutaurira here izvozvo kuti kubva pamakatiitira zviye matambudziko edu awanda ataura saizvozvo but madzidzo yacho ndikumashaya madzidzo api yacho kana ari semunin'ina uyu haana kwaakaenda kushanda chibasa ndechikorokoza mukukorokoza kwake anogara mubhindura kubva 2005 ari kugara mubhindura muchipadzi neimba yakafa achisiya baba 20 December ndikaoneka mumusha saka pane pamwe kuti suka kawadzana kuti toda kucheneswa ndanzwa wataura kuti mabva ipapo madzidzo asi kupera madzidzo yacho yakaita seyapi yaunenge yatsanangura ndinobata toda kuti yanane nevana tifambe nedirection yakanaka handiti right mukoma vasati vabva handiti mukaona kuratsoka va yete munokuratsoka kupi iwe chizona chimunokuratsoka maitoudza munhu nechiudza ani tsura munhu iwe iyo ko yangu chazoityei ndakatora tsoka yaani yaDevi achitaka mutora tsoka kupi achimhanya achizoenda mumusha muchimurwisa nevana achizobuda achimhanya achidai achizoenda mumusha achidzokera ndichimunokuratsoka inini haana kupera kana 3 months kana yedu pakazonzi ari izvozva kuti zvinooneka nezvakasekuru zvimwe zvipomerwa zvatingataura panapa zvichabuda pachina nasekuru nokuti ava vachaona zviri kumhepo zvandiri kuramba ini zvandakaita zvichatsanangurwa nevava zvisiri zvekuti titaurise kutaura kwatiri kutauraenda kubvunzai baba ndakada kuti muone mhosva dzamuri kupomerwa nemhuri yekwenyu ani mazvinzwa munogona kundiwange nini ndakaipa kana ndaita sei asi ndati ndikuonesei zvichida zvinogona kunge zvichitaura pasaidi musingaudzwi saka ndati ndoda kuti tisatatomboenda kuchiprofita kana kuita sei kuti mubva maziva kuti mhuri dzenyu dziri kukupomerai mhosva dzekuti upenyu hwavo havasi kufamba nekuda kwani kwenyu imini handiti mazvona chokwadi ichocho vari kundipomera saka izvozvo ndoda zvichaenda kumwe zvokuti dai kuri kuti dare iri rasekuru idare rakatsanangura ava pandendarambira sekuru ava vachizotsanangura kuti sekuru hatina kugara tagara navo hatina kugara taura nhau iyi tavaruma nzeve asi vari zviona ko muda kuzovarambira sei muda kuvarambira chii vapi sekuru aiwa ndiri kuti dai kuri kuti dare rinose kutaura patiri kuita dechinzi sekuru vakafana vatitsanangura asi chikuru chamataura imimi ndiri kutanga chekuti imimi wacho ropa renyu harina kuchena nekuda kweurombo hwomusha menyu unosiyiranwa paukuru mukachigamuchira chinhu chizo zvinogona kutanga kukubatsirai urombo ukana hwakaitwa shokana nini munonzani baba ndodzi kristu senemu mahachi vamahachi imimi mega makafamba handiti makaudzwa imimi mega kwamakafamba kuti urombo hwomusha menyu hunosiyiranwa neukuru hazvisirizvo asara mukuru ndiani mumba ndimi kamune murombo womusha mirai ichaise munhu mukuru mani mimi hamusiri munhu mukuru wakwamamahachi hamusiri mune urombo wakwamahachi zvamakaudzwa here saka chamungatoitemi ndechekutoti regai ndikumbireka ndinobatsirwa nekuti kwandafamba zvinonzi ndini ndinawo nekuti ndini mukuru asara sekuru ndibatsirei nekuti kwandafamba zvinonzi ndini ndasara nechinhu ichi saka chinditaurirewo kuti ichokwa nekuti pakudaroka hongu vana vanogona kutofamba vachikubatai nekuti ndimi mukuru masara makabata urombo hwomusha
ndizvozvo munogona kukakatidzana nevana mugotukanaka imi mutori muroyi atori pachena nekuti inhaka yemusiyirano makafa imi zvinda pana uyu akafa zvinda pana uyu akafa zvinda pana uyu saka imi ndazvipira kuti zvinhu zvichigamurwa sarambe zvichienda kumhuri kwangu munogona kupomera vana venyava mhosvaka nechinhu chiri pachena chamakaudzwa imimi kwete nevana kuti urombwa huri muropa renyu imimi vamahachi handi mavanzwisisa saka dzimwe nharo togona kuramba tichingoitisana ka but matozviuya so matozvipira kuti akomana sekufamba kwamakaita paifiyo handiti makaganhura rufu mukati memusha wenyu saka nhasi chinozokurambidzai kuti muganhure matambudziko anosangana nevanin'ina venyu chii handitika good toze zvimwewo zvazinge zvataura nemunin'ina zvitsoka aya tozvizira chi kuna sekuru ndizvozvo handitika sekuru tazinge takuvhunjurawo zvakawanda isa hatisi hedu ngangazi tingeda kuziva tinge taona kutonziva kuti ukazwa panopomeraniwa nyaya mhosvaka dzinenge dzichitsikwa so ende chimwe chinoitika mudzinza sekuru ndechekuti unogona kunge wakatochena usina kana chawakatobata chautasi asi hama dzichifamba dzichikubatawo zvechokwadi saka yauramba uchingoitawo nharo kuti hapana chandinoziya asi hama hachi vanotaura kuti ivo kwavakaendawo ndomamirirazvo todzosa kwamuri tinzwe kuti dare remuri rakaita sei. Alhamdulillah. Chinhu chandinongotaura inini mukomaropi ndinotaura zvinhu zvakanaka. Ndinofunga ndambovadzidzisa kuti uya kwataita kuno kukuzoyanana nekubatana. Yes. Uroyi mukomaropi ndofunga kuti kana mukasa pamidhiya amene mamidhiya matype mangani mese majournalist muri kutora n'anga mudzimu uchitobuda uchitola kuti iwewe ndiwo wakandiuraya. Ndofunga journalist aliko mutare handichikosa njira achibuditsa ngozi dzinobuda kuti ndakaurayiwa nandingi ndikaenda pakati kuti iwe avume handiti anototi handisi ndakakuuraya kuuraya nekuroyi zvakasiyana. Munhu akaponda ndototi handina kukuita sei kuponda ya chandinongotaura chekuti ama hachi anofana kunzwisisa handiti pakafa pamunhu kuti andi asara baba ndopiwe yamachi akafa munhu pakasara paukama toti akatanga kufa ndibaba pamusha svimbo yacho iriko yakatowana dunzi akatungamirira dunzi yetoti dunzi munhu anotonga mufi ikaitwa setsvimbo iyo inotorwa nadunzi iyeyo andi anoziva zvaani vanoenda naye kumusha kwake. Dunzi chii muzukuru hongo anenge ari muzukuru ari mudzinza saka pazukuru wedzidza renyu apa ndeu wababa wenyu apa hapana andoriwo nemusha wakewo ndisamushawo wemusha mfere kuti ndozvati kubvudza handiti saka urombwa kana mauramba handiti svimbo iri mumusha ichitenderera ine nhengetererwa dzese munoti urombwa unopera here taupere handiti amahachi vanava handikutaurire zvekunyemba asikana vakomana hungu hama yenyu makamutora sebenzi kuzosvika kuti akutorei akuudzei haana kutsvaga zambuko rake ifi ndibaba vaivo anoda zambuko ravo handiti chinhu chinonzi achapona kupedza uroyi. Ava vakabeja kuti inini handina chandakaita chandoda kukutaurira amahachi chinhu wani kukakavara chizezuru handiti imimi makafamba nganga 3-4 ndichikudza kuti baba imimi hamuna kuchena nekuda kwedzinza renyu handiti torai mhuri yenyu mudzimai wenyu handiti muzvichenesa pane vanhu ari kubatsira handiti zvamunoziva muzvitura pamberi pegodobori zvoreva kuti vana ava pavanofamba pese munoziva kunonzi kuromba chii kutsvaga mushonga wekuti ndiri kuda mushonga wakadai alright mukuziva zvisirizo andisisa kuromba munhu kana achidzipa mushapa pane chikwambo munhu akaurayiwa asina dzidza nemi andisisa munhu iye amahachi pamuri ipapa neropa renyu achideketerwa nemushonga wakatemerwa yakafanana nengozi iri kutendera nemi pamuri ipapa
mune dzimwe hope dzekuti kana kuti pane nguva yekuti mukatsamwira munhu munotoona kuti munhu iye ari kusangana nehosha. Munhu aenda kuprofita anoti wakapopotedzana nemunhu kureva kuti ropa renyu inini kana ndakaromba mahachi ndichida kudya mhuri yangu handiti ndinodya ikapera chasara chii ndinopinda mudanga ramainini kana remuning'ina nai. Saka imimi sekufamba kwamaita muchizvigadzirira mishonga matsvaga muchizviprotekta handiti yakabva yanoti pamakaenda kune brandaya wamati anonzi wekumalawa ari wekuzambia uya handiti akakudza kuti handiti unopindika mhiko yekuti muroya sauya makavhara rima reguva handiti mukabva matora bvuri remufi uye kuti aiwa chigara nesu ndisu taakuchengeta vanhu. Saka mutori nebasa maachirisiri rekutamba navo rokuti ivhini vana venyu kugara navo pasi motaura kuti vanangu handiti zibaba nyakuromba iri rine mombe yacho iri kupi yakapiwa zita remusha iri kupi mombeyo hamizive mombe yemusha mombe yakatanga kupinda musha inzada musha mangu kuona pamuri kurasika ndepati muri kufunga kumberi instead kuti mufambe neri patiri kutaura handiti imi mukaenda kumberi mufunga zvemusha menyu mubatanidza chinhu chinyu chakanoita hoche koche pamaifamba hakuna mushonga mahachi unoprotekta vana muchicherera vana guva mukadaro nganga yatadza manzwisisa ndinoti ndikubatsirei munzwisise kuromba kuri kuita vanhu nekurombeswa kwamuri kuita vana nekutodzimura chiraramo chevanhu. Inini ndikakutakurai kana ndimi nhasi makagara ipapa ndikutakurai nhasi mutenge jira resanda isu kuti tinoti sanda kuchichawa reblack and white ndinokuchererai guva mupupudzire makapinda kusvika umu kana kuti munamate muri kumakuva makafugama muriso kana pamharadzano kuti munovhuma mimi mushonga wacho muchiti muri kuitwa sei pamusoro ipapo musandisiye ndoda kupatsangura pachii inini kuenda kun'anga ndinoenda nedambudziko handiti ndaita dambudziko ndaenda kun'anga ini ndoda kubatsirwa n'anga yonditi iwewe kuti dambudziko rako ripere tenga jira sera mataura iyo unofanira kuti tikupumei nejira iworo kana tikufugidzai madambudziko ndaona yapera. Inini handiti ndini ndine dambudziko ndindamuvinga alhamdulillah. Saka inini zvandamuvinga ini ndikuda kubatsirwa iye andidaro inini ndinoshandisa pfungwa dzokuti ndiye aonetsetsa dambudziko kuti ndingaripedza sei nomata kuti pamwe iye ari kundirombesa zvichazondimukira mangwana but ndee ndisingazive. Alhamdulillah. Saka ndopa ndikutaura kuti dambudziko iroro manje tiri kuti tatagara panapa mushonga wacho chifuno handiti nokuti pakatorwa pakashandiswa mvura yemufi pakashandiswa inonzi mpinganjira. So mpinganjira iye nhasi mushonga iyoyo makaona munhu anosanganisirwa mushonga inonzi mpinjiri wotisungirira mukadzi uyu asungirira handiti mangwana uyu mwana wenyu ndamusungira mpinjiri iyoyo dziri 3 dziri muchiuno manzwisa ogara nembi yake mubhazi munhu ambi yake mwana ofisuka chivere auraya munhu ndiya. Saka manje handiri kunzwa shona mabatira makazoita uyu atembera agadzira mushonga kuti mwana wake wese wabereka afane kufa. So mpinjiri dzechivere dzinenge ziri 3 1 2 3 yosungirira amai avosungirira mwana wavo kana kuti ivo pavanogara mukombi kana kuti mubhasi mwana ari apa mucheche ari kufesuka nechivere chakonzereswa neuyu asungirira mchuno. Saka mwana uyu akafa amai avakambira nechivere chavanonzi avanobva dimbura chivere chavo ta mchuno obva monedza mwana urutsa chivere chemukaka chapeni handiti. So ava vagara namubhasi akamona mwana anti muroi ndiani alhamdulillah. Saka makaupiwa mandisisa vana vandisuda kukunyepera vesari apa vanoda kuyambuka baba vanogona vari vana vemukoma vanoyaning'ina maipinga muchitsipika muchigadzirisa chinhu chiye chichikura kudya kweuroyi kutsvaga mushonga unokomuniketa neuroyi. Chinhu chinonzi kutsigira kana muprofita akakutorera akakuudza kuti endai munotora ivhu rekumakuva
ende munotora road pari kucherwa guva pisi tonopinga kumba kwenyu hapana kupinga ikoko amutsa munhu afa uya nyanga ari mutorwa nyanga ari chii kana tichiti tikuda kubvisa ngozi mudzinza bosi mumusha menyu ndofunga mfano ndakamutaura kuti mumusha menyu mune ngozi hombe yokuti baba wako kana karega kuya pana kuti gari pasi pana kuti tauri amusubiwa zvese zvamaita nesuro pepai ndaenda kunge chimbala kana kuti siri kukuzivai ndaikubika mwoyo yenyu kuti ndikudzika misei ndinonzi chapola dale mwana wenyu akapinda tikatopedza manzwisisa ndakuda kuti ndikufumurirei muchemuche manzo akomani asi chinhu ichochi baba mukaramba makati ndi kuti akaita zvake ega wallahi wani ngozi yacho maibvuma zvino ngozi mukaitaura mukaitumbura sekutumbura kwamaita kwekwe yakwamai inosekera kuti very good vakundiziva vese vanoita maromba manzwisisa so ngozi iyoyo nemishonga yamakabatiswa nemishonga yakabatwa nana mukoma wenyu akuchisina mwana waanobata mumwe munhu kunzwa kwemukuru ndimi ende mimi mukadzoti muche menyu muprofita hatadze kutaura asi baba ndikuudze chinhu chakurira vana venyu ingozi zvourombo zvizvo mukutonotaura zvo tumalabichi manzwisisa ende mimi mukapikisa kuti security hatichizive ndikakutaurira vana akakuratidza vhidhiyo inini ndinongokudzotora kuti ini hasinopikisana neni ndinokufururirai polichi mese ndokupai but wallahi mukajamba mutandaiwa ndokudza kuti baba muri mukono manzwisisa saka ini ndinoda kuti vana vese vararame vana baba kuti wasala ndiwe baba wacho handiti so iwewe ndiwe wega unozvibvumira kuti inini mushongo iuyowe sekutaura kuita ndingina kuti vana vachenerwe nokuti ndatarisisa muchemuchi handiti ndikuziziva kuti mumwe mwana wamukoma mumwe ndiwo wakabereka so hatisi kuda kuti vana ava kana vasangana achibva vana veuyu nevana vako vabude panapa vanoita soti bamnini anovenga baba handiti anogona kusapota kuti baba mnini anovenga baba nokuti iwe baba wako uchiripo pauchati wekirikiti d nokuti vana vese havachafamba ne go back to center handiti mhiko iye inongonakuliwa inobva adzokera pauliwe baba vacho tsva handiti itsona ing'anga taso wafa handiti mwana wangu akuti bosi avasara vavana mukoma ka vakumutungamirira alhamdulillah so ipapa pati apa nzvenge anziati babani amahachi amahachi ndakakuudzai mari mwezuro kuti kuzvimbo kwamunogara kwanga kune munhu ainzi ashava handiti boti yenyu ndenyu murume aidya tsoko aidya nyama yese history yake yengozi yemumusha ati akuna manzwisisa ndakavati ashava ziva mai urombwe kana wakarombiwa nemukoma wako vakoma venyu imimi amahachi ndikutaurira neana babenyu nanamai venyu makabikirwa porridge manzwisisa likapombodzerera muime kamba manzwisisa mukazopiwa mukachiko kanonzi kachiko munoti chi vana kana vamusingazive kuti ava vakaita kujisira kupolichi nana mbuya vavo uyo mukombe vana vese family yavo iyi ikajisira kuti ikwimire hapana mwana afana kugwinywa nevanhu vekunze handiti so mishonga iwe yamahachi kana makagara pamuri imi mukazoti ayo rega nditsigire mushango rega ndite danga rangu rega ndite sei zvimwe zvese zvazvi ya branch iri kuuya mumapapiro mako handiti asi mhiko yakaitwa nevakuru kuti pano handichirwe mwana wangu pano ndiri kurokore chachaiye vakabeja nhasi uripo vamwe vako vazouraiwa nekutoko kuti uyu abuda anobatwa unoona kuti ngozi yacho inobva parefu wozozvibvunza wega kugara pasi uzvibvunza kuti kweinini chakapa kuti mukoma wangu hanyara here kuvhengenera bhurugwa remwana wake mucheche urombwa one akatanga kuuraya mai vake kunyenga mai vake pagumbezi kwavabvisa bhurugwa iroro munoliripira mombe amenozigari mobva apo wozorepa mwana wake nyangwe mukuti makafara kuti handina kunomuona kujeri 10 years 10 years akapika iye mhonzo yepanyama asi michivana hapana chakaialhamdulillah manzwisisa so pamuri mimi dzinza nekwako iwewe zvakambofanira kuti mukoma wako akanorara naambuya akabereka baba venyu zitateguru vana vake vakarara kurara ropa rako mobva marara naambuya uona kuti hama dzake dzakata kuti musataure handiti takati usataure imi mobva titomurova munogadzirisa chii
Urombo iwe nyanga iyo kana uchikwambo chocho chinoita sei. Nhasi uno mwana wako usikana akagara pamurume pakabuda kahwenyere kekuti izinza rakayambo baba mkuru achakamborana nemwana. Even warume wacho akaona iwe haana trust. Kana vakwasha haana trust. Alhamdulillah. Saka kuzvichedura iwewe ndio utoti aiwa vana vangu mandibata uroyi hungu. Kana uri wako kwa kuchembera ndiko. Ama urombo hakuna kurukuendesa vana. Anditi ukavatasa sounonzwa tsitsi. Ndofunga ndakautaurira musuru kutanga first day kuti amahachi vana vane chiraramo but asindaona hapana. Chinotadzisa kuti chiwanika hapana chi. Ava mai ava pavari ava vakaudzwa futseke chete futseke. Imosaona. Mukoma wangu inini akatibereka akataurira mai angu zvikadzi. Aberekwa iye nasisi akati 2. Ndavataberekewa inini zvikadzi iwewe ausukuna kuti amai vedu vanyanya kuita varume chingo chinja chinja. Yakaita ngozi hombe ipi? Takailipira mombe. Uyu imimi zvitore bese mukutuse nyaya yakaparwa nana baba iyi. Musaitore kuti ndeyake tumudaro wana. Alhamdulillah ndoda kuti mugadzikise muise pfungwa dzenyu pasi. Anditi ava vakaenda vakaudzwa nenyanga yechibladder. Nyanga dzechibladder dzinoda kuti ndikugadzirei kuti munyetse kunzwisisa kuti uyu mushonga ndononzi mushonga. Anditi dzinokuendesai kumakuwa dzekuchirire guwa dzokisa so but muchitobatiswa chakaipa. Ivo vanhu ivavo ukavatasa vese wakati negatigadzise chivanhu ichocho tiite so havana kufa. So ukatasa miri yavo zvivuno chinonzi chivuno chakaipa. Alhamdulillah. So amahachi urombo hwekutaura nevana nyoka dziri kupirika pamba penyu. Saka mugara pasi nevana kuti hosha iyo ipere. Kwete kukakavadzana kwamuri kuita kwamana inonsense iyi. Anditi munogona kupedza nanga kudziunganidza pamba dzokubatira kandi nekandi yazvinhu mozoti sesiri kupera. Asi pandoda kuti ndikuudzai amahachi ndepekuti munogara pasi morogara nevana venyu moti achapola we nehama dzenyu tochenura musha. Imimi mega kana muchiziva kuti wangu mushonga uyu hauna kunaka ndisati ndauya mahachi gara mazvipedzi. Vana manzwa iyi ndio inonzi zuva rekupedzisira kuti baba vachene. Laki hazisi kureva kuti tinopa mushonga bhotoro remafuta iyi. Mukunzwisisa? Ndikuuze inini ndichikura ndandine bhotoro rangu rakadai. Asi ndansika bhotoro rero ndakagara naro 6 years. Chirikatanda auya akanditi enda unotora bhotoro rako. Ndikasungudza bhotoro zikanzi mafuta eya. Pamba ne1 futa ranga riri pasi. Mafuta yako yanga ye white. But futa ranga riri pasi apa ranga riri red. Matwisha ndotola. Handisi kukuzvenga ine kuti ndechimwe chinhu chaikakatisa matare yangu anaya kuti ndigare ndiri panapa. Zvikanzi wakapiwa nani ndikati ndakapiwa na manager. Aishandira kufamba kwali kusiza. Manager achindipa mushonga akati ndio mafuta ewo manager iwaya. Akabva nayo kuMalawi bosi angaribi yako mchao. Kafuta katakarike red ka 1. Mamsina kana mudzi kana chii. Asi futa irodo ndikazora kudai so. Kana makamira meso so. Ndichidarika kuti ndaishamisika. Chiyo. Mandisira. So inini pakuchiwa kuye asi pane pazvaine konekita. Urwere mwana kana akangoti zvaita sei mumba mangu ndo maunotanga. Ini ndine mafuta ndikazo. Musu andinozora mwana anofisuka. Musu andozora mwana anofisuka. Asi kubasa ndadiwa stereki ndi murungu. Indakazo ndikati mafuta achandolaira bwana. Nanga ndudza yakandudza zvikadzi very good. Payakatorwa mafuta ndeshumba. Asi yakazotorwa futa reguvhu remwana rikasanganisiwa ndio uri kuzora. Ukunzwisisa iyi? Asi nini handina kuzviramba kuti bhotoro rangu ndandinaro. Nangacho kana ndisingaite mistake anzi nyama chi ndangokangana zita rake. Right, akati sekuru chitora bhotoro ishi. Mega munoyeredza. Ndayeredza ndikadzoka ndikapiwa mushonga ndikageza. Hapana tamazuva nanga ikuzi mweya muswene kuzetisisi mbungu ndiye kwa mwana wangu akanditi ati dare ravhurwa mizimu yadaira. Imimi kurambira kwamuri kuita pamusuri kupedza dare iro ndimi mukusukira vanhu vesa.
Mapanzwisisa chinonzi kuramba handiti pane kuramba kwokuti asi kuti nina hayi nina handizviziva handiti sei handiti uchiita uzviziva handiti asi vakuru mukudziona nyora idzi dzangu inini mukudziona ndakatemera na baba vangu vakataura kuti hapana anokuroya kusvika muguva ndafamba nganga 4-5 munhu wese nganga yese ndakatomerewa ndichine 9 years asi munhu wese nganga yese ndonuga kuti mushonga wemuhombe handiti handizivi kuti vakashandisa chii asi pandinofamba pese muromo wakatodza kuti inonzi nseketezi saka nseketezi haidi uroyi zvino mimi gare renyu mwana akauya wese ipapa kuti mugare zvataurwa nemunin'ina wenyu kuti mozobvunza uyu zvaakaudzwa kumunamato hamuzvipedza anocha ruvengo uyo anocha ruvengo uyo anocha ruvengo uyo anocha ruvengo vese ava kuzouya nemipanapa vanga vapedza kufamba alhamdulillah zvino yanguva yenyu kuti bhonzo renyu kana muchiti hamuri naro rabai asi ndepapo pamunganoripirira kugadzirisa ngozi chivanhu cheurombwa chiri mumusha icho makaita chikusi bosi makadya porichi takatemera tese tiri 8 nyorets handiti vana takatemera tiripo 3 isusu vana vakatemera nyora idzi tichiripo vasina kusaka nemushonga uyu vese vari 2 vakafa handiti so ini ndinoti alhamdulillah imimi nhasi izvo renere kuti dare rapedza zvamataura sekuru inini nhau inofamba ichitaurika mukati mevana mubvunzo wabvunza kuti komezvozve zvine chimiro here mukazviti aiyozve zvakanaka ndimi aiyozve hazvina kunaka achabola ngatipedzere futi ngatiti dare iroro titange riri pfudzi bhozi mushonga wamakazoshandisa vana vakamira muguva hakuna kunaka 2 munhu akatakura tsvimbo yemusha mandisa ndoda kukuudzai mushemusha akaresha nayo kwaakaenda nayo handisi kusekerera hamuna utongi wamuchafamba nawo hamuna chamunoita tsvimbo yemusha pachivanhu pachizezuno pachi inofamba nemwana komana ndiye anonzi baba ubaba hwababa vako iwe hauupe muzukuru iwe ungatora ubaba hwako pfuma dzako dzese motikari dzako chichichi zvese unopa mwana mukwasha utongi wenyu wakaipa mabva saka kupiwa kwakaita tsvimbo mwana yeyo kuzivana chizivano kuti bata chivanhu ichocho hachifanira kuparana zvino chivanhu ichocho chichakudzudza urombo tsvimbo iyoyo iri kurarama nezita nezvariri zvinongotaura kuti nhasi unaaaerwa nhasi panodiwa chakati chakati mutungamiriri ndindingi paingoa ndatomira tiri kuenda panhau yemushonga inini kuti ndinotora nganga iyi ndaitsvaga kuti ndiwane kundisowo yedzidzo rokungofirwa mukati memusha aiwa ndichinoda ngotsanangura izvozvezvo kana ndakaropiwa mushonga wandakashandisira iwowo ini ndandisingati ndiri kuromba kana ndaiti ndagadzirisa kana ndakapiwa mushonga yakana zvandakaziva ndati so kana makapiwa ndati mushonga iwoyo wamakapinza wakaipa saka muri kuti chiinazvo ndiri kuti hongu zvakaipa ngazvichenese kwete kuti abatiramba tichidzokorora ipapo imina hapana nyaya dzamuchataura kutaura kuti hungu zvini izvozvo zvese zvamataura ndakazvishandisa nekusaziva uye ndichiti kuti muri igare zvakanaka sezvo imimi mazvibata chindibhisiraiwo zvinhu izvozvo ndichenisane nevanavo ende kuti amai ndichiwedzera ipapo mwana akaenda akanopfugama akanzi ndaunotora baba vakauya vakanzi musha menyu nemi makamira makadaiso chamuri kuda imi mizambu munosvika kupi muchiramba kana muchida kuzvijustifya kuti inini zvinhu ndakaita ndisingazivi hazvisiri zvere hazviso shoko rakataurwa kuti tsvagai munhu ane simba hazvisiri zvere pindurai amai saka munhu wamuchova nesimba muda kumutsvaga kupiko timbobvunza imimi aiwa inini handisikoko aya ipapo sori mandimhanyira bhosi rakupedza dare minzwa tinoramba tichidzokera pakuda kuti zviti muri mutrene mwana aenda pamuprofita
akamira ndozvakabata zvakadzinonochedza baba muprofita akakuudzai kuti tsvagai munhu ane simba hazvisizvo kuti akubatsirei dambudziko ritese kune here kumwe kwamuda kuenda kwamunofungidza kuti kune munhu ane simba mubatsirwe handikuna hakuna sekuru vabva vati dare riri kwamuri ndosaka mauya pano garai pasi nevana venyu motanga imimi kubvuma nemwoyo wenyu kuti ndoda kubatsira vana kwete kuti ndine grudge navo asi kuti ndoda kubatsira vana imimi kana musingadi modzokera kudani ingandikuudze sekuru pana baba vamwe vakabva kubulawayo mandisisa mukadzi wavo sesu akaita mukadzi wenyu akane mwana wake musikana mukundisisa right mukadzi aitukwa every day mukadzi akasina rugare nemurume wake mandisisa right mwana zvakamunetsa akarara anorona achirara nababa akarara anona achirara nababa akarara anona achirara nebaba mwana akauya namai vake 2 haana kuuya nababa baba akafona akabvunza kuti ndiri kubasa kunoku muri kuitei kwamaenda angaone zvinhu zvaka zvinofamba mushanditi right nemunyama wakaudzwa namai yake bcause mukadzi akandibvunza mubvunzo 1 sekuru murume wangu asana kutekera foni asi amai yake akatekera foni Samsung hombe yakanaka mundisisa right mukadzi uya andiudza ndikataiwa nyarara idzokera kumusha nemushonga uyu auya amai muchauya nawo baba auya pana baba vakataura kanzi inini uyu mukadzi handina communication naye handina chandotaura chendinzwika ndotoona zvibve totaura namama tambogadzirira mushonga mukadzi akadzokera nemurume wake vanhu vakatanga kunzwisisana amai akabvunza murume zvikanzi wandipandukira here zvino zvawandipandukira gate raigara mumba medu ndina baba vako nasekuru vako ndokubva apiwa mbiya onzwisa chenhanga chiye chamunoti mapuzi chihombe chakadai so zvakamuvhundusa kuti chinhu chichabva papi zvikanzi ndechasekuru wako chakasirwa baba vako chakasirwa ningi ndosaka zvinhu zvatokubvunza sese mati hamuna kuti tisvike kumachire emudzimu emudzinzi yacho kuti ari kupi muri kuti akapiwa dudzi mupanzwisa handiti kwese kwa hatisida kukuenda handiti because nyaya dziri pamuri amahachi nenhau dziri mukati munozwa kutakura chinhu cheparuzefa chinonzi chemhuri chinonzi chedzinza handiti iwe unozogara dzinza kungotaura chete usina chawakapiwa alhamdulillah saka toti chikwambo ndo chamakapiwa bozi zvimwe zvese hamuna machira hamuna tsvimbo hamuna gadhi hamuna mukombe hamuna zvitoma hapana zvitoma hamuna mafambi handiti saka regai ndikutaurire kuti chinhu chakapesisa chekuti amai vai apedza kudaro baba akati mudzimai ina handina mari ndapiwa chinhu china amai ndakudaenda nacho kuna sekuru but alhamdulillah chinhu cho changu chiri empty chasina kana kadondo kana karopa kana kachingi kana kashanga mukati akauya nacho ndikafona mukoma Robert muri kupi sekuru aende mukombe tikabva nawo pano mukombe sezvakaita ichikukura chenhanga manhanga mapudzi yamazona achakura kusvika ipapo takabuda tikaenda nacho kuzaso kunopisa moto ukasumuka to weblue baba vakanaka vanochenesa vanhu kutara kwandiri kuita kuno kumusikana yakarorwa akauya last week ane motikari twin cab akarorwa nemukomana akanaka anichi motikari ndikamubvunza chii kuti ndikutengera sutu baba vangu because vakazvichenura kuramba kuti zvinhu izvi zvaitika vasingatozivi amai vaivai akavatengera foni hombe nyowani asi vanhu vangasina rudo pamuizvo so imimi ndati ndikuudze kuti dare riri mumusha menyu kuti ndiritange kubva pari zvino so kurondedzera 1 by 1 rinoda mukoma Robert vatopedza kuti imi toti sekuru ini zvese chezvipedza because ndiri kuti ndakakutarisai mutori nejira rimwe reblack remudzimu kuti ndikubvunzei munotati handitsukulisa tiri kupi saka panofiwa pache papo zvinhu zviri kuenda kupi ipapa ndaida kukutsanangura zvidiki diki ndobva ndanyara zvangu zvamataura pane zvese sokunge ndanga ndabvira pana aromwe wewe inini kana zviri zvokuti mushonga watakashandisa wewe wokumisa makuva izvozvo ndaiti ndikugadzirisa which means ndakarombeswa ndisingatosii kuromba ini handaida kuromba asi ndikuda kuti kana zviizvo ngazvicheneswe
Alright, tiani. 1 toenda panhau yebhuru remombe yamataura edzi Mombe musha. mombe iyoyo pamwe zvakaita nokuti kumberi kwangu zvimwe zvacho zvizhinji zvakaitwa hazvina kuitika manje zvakaitika kare ndakurawo baba vanga vachirwa penyu mukoma wapenyu sisi vanosira indiri number 4 vanga vachirwa penyu nemakorokota vakuru vaitongawo vedzinza baba vanga nedzinza rawo rinova nhasi unoimba kwabanguru number 3 zvinhu izvozvo vaizviita vari vakuru chete inini zvinhu zvacho handizvizivi but nhasi vana baba vacho vese vakapera kufa madzikoma vese vazhinji vakapera kufa ndasara mukuru chete mudzinza kubva kuimba yabanguru kutanga imba ndini asara ndisava muri kubatwa ndatsungwaina nhasi uno zvandiri kuramba ndiri kutaura chokwadi but zvasarira kuti nokuti ndiri baba hazvina dambudziko hazvina dambudziko hazvina dambudziko zvinhu zvese zviri mumako menyu ndikuchazvitungamirira dongo munoriziva palipo dongo pavaigara kare maziteteguru enyu munopaziva muchapaziva musati makufamba nematara ndinoti tichapaula baba muchapaziva ende mupatswa dongo renyu mimi ramazvarirwa riri kupi kunachidziva tichasvika ndo pandotogara kusaidi kwacho kuarea but panzvimbo ndati tinofamba aiwa makorokoto chinonzi guvhuti remwana munochiziva guvhu remwana pamusha penyu paikoongoroti ngano dzechibage mazuva yayo asekuru enyu nababonyu vari vapenyu wakongwa kuru abhoza kutadza kuziva gore pamba penyu kukohwa vaikohwa already sei kubaba vacho vairimere nenungo dzavo kana sekuruwo nenungo dzavo inini amai nababa vakarambana 73 inini ndine 13 years dzokuberekwa mbindu rama vakarambanana ndikanokura ndiri kukwekwe tazoti 1980 hondo yapera ndokudzoka kumusha baba naamai vanga varambana vakarambana 73 iyoyo baba vakanovaka kuchisecha amai ndo vane hanzvadzi dzakadzirumuna saka ndati gore pamusha munondizivererei kuongorotsi ngani padongwe papa handizvizivi hazvitokufasati ndazvarwa pamwe kana ana sekuru handiti munoasiya sei sekuru akabereka baba handivazivi kana ambuya ndo vandakaona chimudikiso ndosaka ndatira kuti imimi musashupike padongo ipapo ndo pane basa rese handiti zvimwe zveshe zvamukutambura zvese izvi nengozi dzese dzakapariwa dzesezi handiti anadzo mumaoko manyu kudzipedza ndini kana makanzwa kuti kune vamwe ane simba indinaro kubva kuna Allah nemidzimu indinaro wallahi ende pamusha ipapa ndiende ndiri 4-5 ndinotonodza hondo ndiri 1 ndiri mwana womubwidi sho kuzvipira pamberi pa Allah subhanahu wa ta'ala kuti vana venyu vese vaning'ina vevazukuru ari kurambira mukombe wehuroyi anondisangana ari kurambira mukombe wehuroyi kuti uyu ndewangu handiusi inini chinondirwadza chekuti tobvira pamwana wechikoro handiti makanzwa shona ndakakuudzai musi wefu alright chinomupa kuti achive anzwe feeling yevakadzistiriki chii mwana wechikoro takuti vanawo mazuvano mviro dzemanzachi ndiyo anozimapfeka acho kai zviri kubva kupi abereki venyu mimi vaikura kuti mwana handidoti asangana ichi kusvika mukuri handiti ko venyu havachisina basa chinzwai kuti ava mai hatizvanzi vakafirwa nevanangani mafirwa nangani 2 tatabereka 11 ndati vakafirwa nevanangani 2 akafa ne mafiro yakaita umwe wokutanga uyo akanzi ane heni umwe wacho wechitu angomonyongowa ngokurambira totanga uyo akamonyongorwana nomwe mwana wazva zvakafamba sei anga achitamba bhora saka iye kutsanangura kwake mwana aiti nenge ndakarara ndakadai saka bhangosvika ndongomubata uri kuti umfana ndokumonyongora batomonyongora soketi yabva yabuda kusvika mwoyo wabva wazvipo ane mandisa nyati waizvozvo saka mhepo yemunoti menyu maimo irimo sekuru irimo n'anga dziriko dzechokwadi nedzekunyema maprofiti ariko echokwadi nekuta saka uyu atumiwa kuti uyai sekuru tipedze tsanangudzo madzitsanangudza makadzipedza here akati chimuprofita wako
Hatina ku zvakamukumbira kuna baba akati waite endotora baba aite se vauye kuno. matorewa makanzwa nyaya yacho kanditi saka nyaya iyi pairi kungofamba ichigodzokera pamwe chete tichaita sei aiwa muprofita Inoda zambuko. inoda zambuko alhamdulillah inini ndongoti ipa bapana vanengaende kurefu vana venyu vakuda zambuko zambuko kwarinobva imi amusana mada zambuko zambuko kunobva zambuko revana vese vamuri kuona ndimi imimi ndikakubatisai mukombe une mushonga wokutaura nezviri kuitika mukati medzinza rekwenyu mukakwanisa kutaura kuti akabata wese neakaromba kana ndiri nini ndakaromba zvinhu zvindoda zvidai ndinoona vana vanopona motozondibvunza futi kuti sekuru mhuri yangu ndiri kufara handisi ndichafara asi kana muchirwadza kuti mwana wakwamainini kana mwana wakwabakuluki azogara muchemuje kana tovana munin'ina uya usi urombeka manza chenandataura uyu mukorokoza usi urombe asi vanhu akamuona haachisiri munhu asi ndakatarisa nezuro ndofunga kuaa nezuro ndakakudza kuti ndinorwadziwa naye chinorwadza chii hazvino kuti ndinomuda kuti ndimugare kana ndimuita bvenerei inini panapa mukorosi sekuru ndikutaurirei bvene hapana randinoita bvene nokuti kubva vanditanga kundibuditsa apa handiti kune umwe mabasa andinoita pakati peusiku yokuti vanhu vachavatata asida kuonekwa kwete kuoneka patv kuonekwa ndichifamba kana kudhiraivha motikari yangu ati haya tekisi munhu mwakusiyawo so manino ndikaudza ndinoda mari anondipa pamuri mimi handisi kuchemera asi ndiri kuchemera kuti vana vayambuke zita renyu mimi zvamuchataura imi zvichabva parurimi rwenyu zvinokurwadzai kana mukuda kuti iwewe nhingi wakandirombesa mushonga wakandibatisa kumakuwa kwikwe pavana vangu handina kuzvifanira ndimi asi mushonga wanda kuti watisekura hauna unaka alhamdulillah. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.